hazvipere mushe munyika yeZimbabwe panguva ino patikona zvigananda zviri kutya zviri in a state of panic. Right now we saw yesterday pachiendiwa over mamotor vehicles, aiwa tiona kuma central committee members, aiwa vanhu vakasiyana siyana vachipuwa motikari. Zviri kunyatsobuda pachena kuti zvigananda zviri kutya, and panguva ino the only way yavanoziva kuti they can defeat VP Kosano Chiwenga is to buy support from the central committee members and the people in high ranks. Sanapita mashoko ari kubuda panguva ino tiona kuti yesterday kwava distributwa mamotor vehicles, panyasi kubuda pachena kuti these guys they are trying to bribe people not to subscribe or like out on the bell. Like tipina ZANU-PF pato some post pictures some kuona budanyara chiti Comrade Mnangagwa completes vehicle handovers to ZANU-PF Central Committee members. ZANU-PF First Secretary and President Comrade Emerson Mnangagwa is officially handed over 20 vehicles to Central Committee members at the party headquarters. Earlier in the day, 47 vehicles were distributed at State House, marking the full completion of vehicle allocation to all Central Committee members. Ndomashi kwaribuda panguva ine tiona ma Central Committee members vachipuwa mota vese apasina asisina motikari. Zvinhu zvinyatsobuda pachena kuti kuona vachireceive these vehicles, they are now accepting kuti mutungamiri wenyika ava Emerson Mnangagwa and they are now going to endorse him for 2030. Zvingori pachena vanomboita vachimboita jita rimwe vachitiza vachiramba vachiti aiwa atiko ku 2030 tomuvha nema 2020 elections, but panguva ino their actions they are proving them otherwise. Anyatsobuda pachena vakomana ava they are just after 2030 and they are power hungry. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu za mafungiro enyu, so subscribe or like, hit on the bell icon.